manje maofisi ndichikumbirawo kuti atisu ndine MP wacho todawo development kuti dai makambani aya achiisawo kadividend kanototite development mamaranga. Saka tataura neyo kumaofisi anoita nezvazvo vakati une evidence iripo yekuti papa tone nostro account yanga iri yemunhu manje eco bank racho ibhengi rine mabhengi Africa yese tikaise mari iyoyi munhu une nostro iyi unogone koitorere kunze imi mamaji munozoona ndikati aiwa mari ngaichigare mukambani muZCDC yagare mukambani ndio chaitire procurement istichigadzirise zveaccount tozwa kuti patino maconsultation kune mapepa atoenda mapepa acho aenda acho munoziva kana ndiri MP kudai ndine ndiziwo kupusa ndino vanhu vanonga vari makasiyana-siyana anonga achitipawo mainformation ndo vangapawo information kuzi kutori nemaprojects autozi ngaitwe asi mapuraizi acho hatisi kuzionawo musha mabhoho emambozwa amwe mamembers emazwa kuti mabhoho 20 ari kutsewa netrust mari yakachajwepo papo yakazi 100,000 pamabhoho 20 asi munomu mubocha tinani ari kutsere mabhoho 1,500 kuzoise pampu nedamu 2,000 vatobara. Saka mabhoho 20 mukazvitarisa tinenge tiri pa40,000 imwe 60 yatoende muhomwe ake memunhu. Kambani yacho akatohotsere mabhoho ikambani yemaindia. Trust iya inana headman Chiadzwa nana headman kusagoya haina kumbozvigarire pasi haina maminutes acho. Ndo pendakazoti inini ipo papo ndaenda kuchisenzese rimwe position yangu yekuhurumende kuparliament yeoversight. Ndine oversight role ndakabva ndadaidze kambani kuti chiuyai vana CEO wacho vakauya pano nekambani yacho yese management yacho netrust. Ndikabva ndasimuka ndichivabvunza vakabva vatsanangura pachena kuti isusu kambani takadhikireye 1.2 million kutrust kuti ngeyenyu. Isusu kambani hatina munhu unouya komutaurire zvekuita kana unobvepi. Trust ndii munoronga inini. Saka inini saMP ndakati kambani chimirai tigadzirise papi. So apa ndaisenzese representation kudai kuri kufa kudai kuri kudini ini ndakati ndinofire vanhu vakandivhotera kuti Mutare West ndakavhoterwa nevanhu ari over 15,000 endotimirira. Saka kana womirire vanhu unoita zvese zvinoita kuti anhu afane. Ndofunga amwe makazozwadza sei mozi MP ndiyo kutorambidze zviro zvisafamba. Hapana chetinorambidza. Chetiri kuda tinoti zvino ngazvijeke. Nokuti mari yetrust ipublic fund. Handiti makaona. Zvimweni zvendakabata mumaprojects akanga aendeswe kukambani. Kuwake bhuroku resikuru, zvakati mabhuroku esikuru anonga ane misomire mairi kuawaka, anga akakotwe 200,000 US. Asi inini ngeruzivo inini manje. Ruzivo rwokuziva kuti kuwake bhuroku zvinode mari. Mamwe mabhuroku ari panhare apa akazovakwa takura taakuona. Tichiwake zvikoro munharaunda medu, vanotozvidhina vanhu venharaunda. Nevhu racho nei. Otherwise labor. Door frame, nemarata, window frame, nesimende kuwakisa. Tikazvikakureta mari yeye kuti tiwake bhuroku iroro nerebha iripo hatipfuuri 40,000. Asi pamabhuroku mairi papakaiswe 200,000. Saka chifungai kuti topoti 80,000 yaiperere pakuwake mabhuroku mairi 120 yaende mahara. Zvakafanana nekumigoti kwakatoende 60,000 mahara. Saka inini saMP ndo zvendakati aiwa ngatiise maprojects ane project yatinoda kuita ngaienderane necost yacho. Kana munhu udotsere demo akati kuti nditsere demo riri ndode 10,000 isusu ngatisasawedzera ba kuti ngatiti 20 kana iri 10 i10. Chendakaona inini kutrust iko kunoko kune kurwirana kwehukuru. Pane vanoti isusu tisivaridzi vayo
tisu takatanga kare tichifambire zvetrust. Saka tisinofanira kunge tiri isu tinoita madecisions. Kwete. Manzwa kuti varidzi isusu traditional leaders tisu tinobate homwe yacho. Tisu varidzi vayo. Ende kupuwe dividend iri necompany kuti okay, pane zvicherwa zvetakatengesa kubva mudunhu renyu imimi madzisabhuku imimi changamire ani mambo ndo zvetiri kumbokupaiwo izvi handiti muri kupaona. Saka zvozoitwa iwewe zvako iwo uri support kwa uri assistant iwo uri support kwa uri mubatsiri wemaheadman handiti maona ka mubatsiri wamambo. Zvino kana mami makutore imimi ndimwe mari yacho ndenyu zvobuda here? Mari inomirira munhu wese ndemunhu wese ndenharaunda ndedunhu redu mari yese. Saka kune vamwe vanozviona sekuti ivo ndo vane kodzero ndo vanofanira kutitungamira. Tofanira kunzwa kwavari kuti tinofanira kuitwa ichi. Ndo vanoti isusu tisinokwanisa kuenda kuna minister tazoende ZCDC isusu tichibva tasaidhilaiwa kuiswa kukachana uku kana kutongoonekwa kuti tiripo. Kunyari kuna minister ukanzi kune kuitwa musangano na minister iwo uchaudzwa kunzi musangano uri kona 8 o'clock uchafoirwa makuseni na 5 makuseni kana kusenderwa message kuti tichaende kuita kumusangano na minister na 8 o'clock ndenge ndazobva rini kwaChiadzwa ndazosvika ikoko kuna minister. Saka strategy vagara vachishandisa yekusada kudini yekusati tionekwewo isusu madzishe tinzwikwewo isusu madzishe.